zvipere mushe toona vana Jacob Ngarivume voya panguva ino vachibloka the 2030 plan iri kuonekwa kunzi iri kuuya ichida kuamenda the constitution to allow the president Dr. Idi Mnangagwa kuti vakwanise kuextenderwa term yavo to varule beyond 2028. Zanapinda mashoko obuda panguva ino kuchionekwa kunzi there is a platform yakreatwa nemaopposition members panguva ino yekuuya vachidefenda aiwa the constitution vachiuya vachistopa the illegal extension yeterm yemutungamiri wenyika panguva ino inokuti subscribe or like on the bell icon. Tinda kaenda Jacob Ngarivume sezvamuri kuona anobuda achiposta mapictures amuri kuona awo obuda nyora achiti today we launched the Defend the Constitution platform DCP. This is a coalition of the willing to stand up to the evil intention by ZANU-PF to change the constitution to enable ED to extend his term. We say no to 2030 nonsense, no to 2030 nonsense, no to corruption. Ndo mashwari kuda panguva inoitwa naNgarivume atiri kuona kuti as the opposition yanga irimbori silent pasina kana aimboya achichallenja aiwa the move iri kuitwa neZANU-PF in supporting their resolution number 1 kuattain vision 2030. Vamwe vari kuiti aiwa they want to attain yavangati a dynasty or a kingdom. Panguva ino tiri kuona kunzi opposition yasimuka yauya panguva ino ichizvistopa. Tambona rwenosonjamisa vachiya through mapost avo but not on behalf of the party. But panguva ino tiona kuti these opposition members vamuri kuona vana Ngarivume nevamwe vake vamuri kuona in the videos, now they came together vakati this is a platform yanoallow anyone anoda kuti ajoine tidefend the constitution, kuti tistope corruption, tistope nonsense iri kuda kuitwa neZANU-PF kuatena evision 2030. Pina comment section medu dzafunguro moti kudi pamusoro pezviitiko izvi. Subscribe or like, on the bell icon.